zvavanenge vachitaura zvavanenge vachitaura vanenge vavete mumukuku yavo muzvibhage zvavo vakavata mumukuku handiti pakanzi handei kudhemu vanhu vanoenda kudhemu asi takaona baba Saruwaka variko ikuku vana comrade Saruwaka vanga variko kudhemu kukanzi kukoti wadaenda kuti kukoti hakuna akainda handiti asi vana baba Saruwaka vanenge variko comrade Saruwaka vanenge variko kukoti ikoko kuno vamwe vanhu vandorimo muna Pitora na Joburg padhuze havakwanisi kuti vainde tika izvezvo pakanzi bheu ya comrade Nyakavabvuni mari yakati handiti vana vanenge vachingova vari machira hapana kana chamunombobvisa imwimwi vanhu vari muno imwimwi tisingataure hedu vari kuZimbabwe imwimwi vari muno mujondi mukwerera paWhatsApp muchitaura nezvaSaruwaka. Mamuka sei mhuri yeZimbabwe? Tati timhoresane mangwanana ano tiri mumweya iwoyo wekusapota revolution tichiti pamberi nayo. Sekuupdatana kwatakaita hatina manew updates akanyanya kuseni kwanhasi, asi kunzeko ungokurudzirana kuti ngatirambei takaisa comrade Nyoka yeMabhunu paminamato ne vari kubata basa rekuti zvinhu zvavo zvifambe zvakanaka. Sekuwirirana kwatakaita nezuro ongororo yatakaita basa riri kuitwa neadmin iri kugadzirisa nyaya dzekukoti dzacomrade Nyoka yeMabhunu. So far tiri kufara naro, ngavaramba wakadaro, ndo unit inodiwa iyoyo. Eni isisu tichiitawo redu basa, ivo vachiita ravo, asi sekutaura kwatakaita nezuro, all the preparations towards the court pari zvino tiri kufara nadzo, tiri kufara chaizvo. Then well, toyeuchidzana court date is 14 mangwana. Tationa vanga vachitisira Queen Box vachiti ko madates ari kusiyana. Tawana masocial media vamwe vari kuti court iri kupinda nhasi. Ndodaira kuti vanga vaona pa channel ya journalist Gambakwe. Todaira kuti vanenge vaita mistake panyaya yedate, asi content yavari kutaura yekuti tiri kutarisira kuti comrade zvikafamba zvakanaka wanova pakati pedu, nesuwo tiri kufara nayo nemamiriro akaita paperwork nemaupdates atakapiwa naadmin. Hatina chatiri kutsutsumwa nacho pari zvino. Hondo iri pazvigananda, isisu ndo patinopinda ipapo. So tinongoramba tichinamata unit iyoyo yeZimbabweans tiri kuramba chiikurudzira pamberi nayo, pamberi nerevolution. Genuine change is coming. Tiri kunzwa vari kunyora mumapepa vachiti tiri kuda kufoja unit government, ZANU-PF neTriple C. Tinobva taseka hedu toti alright, tsuro tamba musi wetakabata tai urongwa hwenyu, asi chamunofanira kuziva ndechekuti vanhu vanoaprova zvese zvamunenge muchiita kuti zvifambe zvakanaka imhuri yeZimbabwe. Teererai kuti mhuri yeZimbabwe iri kuti chii. Kana yati endererai mberi moenderera mberi, asi kana masuggestions iwayo asina kubva kumhuri yeZimbabwe, tinoziva kuti hakuna chinobuda. Asi anyway, ndo patakatsika ipapo. Try henyu kuita masurvival tricks amunenge muchiita, tikuonai, hatikurambidzei, asi regedzai nyaya yekuda kushandisa mastate apparatus kudzvanyirira vana veZimbabwe. Iyo hondo iyoyo haiperi kusvika matsurika wakomana. Tiswere zvakanaka, pakaita any updates tinokupai mukupera kwezuva tichizosangana.
tatenda hedu. Mamuka sei vana veZimbabwe, mamuka sei, mamuka sei, muri sei? Ndiri kunzwa vanhu vachindifonera, vamwe vachindiitira mameseji vachiti ko iwe toda kuziva nezvababa Saruwaka. Baba Saruwaka vazoti zvakati sei, baba Saruwaka vazoti zvakati sei. Baba Saruwaka tiri kufamba nawo muchingungundengu, tinavo muchingungundengu, handiti. Saka vanhu zvavo vanenge vachitaura zvavanenge vachitaura, vanenge vavete mumukuku yavo, muzvibhage zvavo, vakavata mumukuku, handiti. Pakanzi handei kudhemu, vanhu vanoenda kudhemu, asi takaona baba Saruwaka variko ikoko, vana Comrade Saruwaka vanga variko kudhemu. Kukanzi kukoti, vakaenda kuti kukoti hakuna akainda, handiti. Asi vana baba Saruwaka vanenge variko, Comrade Saruwaka vanenge variko kukoti ikoko. Kuno vamwe vanhu vanotorimo muna Pitora nana Joburg padhuze apa, havakwanisi kuti vainde. Izvezvi pakanzi bheu yaComrade Nyakavabvuni mari yakati, handiti. Vanhu vanenge vachingovata ari machira, hapana kana chamunombobvisa imwimwi vanhu vari muno imwimwi, tisingataure hedu vari kuZimbabwe. Imwimwi vari muno muJondi mukwerera paWhatsApp muchitaura nezvaSaruwaka. Saruwaka chakati. Vamwe vanhu machanel wavo vakatowana nyaya vakungotongotaura Saruwaka, Saruwaka. Aita sei? Ndiari kutomira zveSaruwaka wacho. Mukamutuka motuka munhu anenge ari paground achitomira nenhau dzacho. Kukoti Saruwaka anenge ariko, kudhemo Saruwaka aivako, but umwe munhu ake anenge achingotaura ariko kwaari ane zvimachanel zvake, nevamwe vanenge vachindifonerawo handiti. Asi kana mune zvekubatsira nazvo, aiwazve, kana mune zvekubatsira nazvo, izvezvi zvikomere nekamabhunu pavachabuda apa vachada chikafu kwavari koko, vachada mari dzerendi, handiti. Hamugoni kutaura kuti naMudzingwa ko Comrade Nyakavabvuni vakabuda tadii kuti tibatane tibvisa bichana pavanobudawo vowana pokutangira, asi hamutauri izvozvo. Chenyu kungogwa naSaruwaka, Saruwaka azoti zvakati, Saruwaka azoti haiwa. Hatisi kuda hunhu hwakadaro ikoko. Tiri kufamba muGeza Revolution, ndo matiri kufamba, handiti. Mukuru wedu ndi Baba Geza, ndo mukuru wedu. Tese tiri kuteera Baba Geza, handiti. Saka vana veZimbabwe hatibatanei, hatiregei kungorebesa muromo, handiti. Because Saruwaka wacho ndiye ari kutomira nenhau idzodzo, handiti. Saka vanenge vachida kubatsira vanouya kwatiri isusu naMudzingwa todii, tomutsawo chigurupu chekuti Comrade Nyakavabvuni kana vachibuda vawanewo kuti vawanewo kudya, vawanewo kuti vanobhadhawo rendi kwanenge vachigara, handiti. Mukadaro tingawanana, kwete kungoti munhu anenge achingobhonga zvakare mujira achingobhonga, haiwa, hatidi hunhu hwakadaro. Saka ndinotenda ana baba Saruwaka, shandai basa ramuri kushanda iroro, batai pamakabata ipapo, tiri tese muchingungundengu. Chingungundengu hachisi chaMudzingwa, chingungundengu hachisi chaSaruwaka, chingungundengu ndechedu tese vana veZimbabwe. Hatibatanei, handiti, hatibatanei. Tisi tiri kutambura isusu.